Afrika. Ndiye Jehova Mwari wana baba vedu vakasaka ngura sangano rakanaka kudai. Iyeye ndiye wakatitendera kuti nesuwo tinamate. Evangeliyo iyi inoparidzirwa kuti iwane waingabvuta pauranda hwokuora. Uranda hwokuora hwatinoreva ndohwokuti ndikashaya mwana pachechi ndinenge ndakaora pamberi paMwari. Ndikashaya kugeza moyo ndinenge ndakaora pamberi paMwari. Saka tini kuora. Afrika! Taura 18. Matitauko 18. Hey! Riro, gore. Tembere akaputswa pabocha ikanzipere. Riro, gore. Imba yepagombo ikaputswa ikanzipere. Riro, gore. Madzimai akanzi ashingirire pavarume. Afrika! Izvi zvose zvakaitwa naJehovha nokuda kwake. Hakuna unovhunza kuti sei zvakaitwa ririro gore iroro. Afrika! Chechi inoyi tinofananidzwa nevaIsraeri nevapostori vekare. Mafananire edu hano. Jakobo unova wakanzi ndiye Israeri wakavata paBheteri ndokutora dombo ndokuita mutsamhiro. Ndokubva aona manera aikwira mudenga. Ndirozi dzichikwira nokudzika. Afrika! Seni John ndokuvata pajinga pegomo. 8 February 1936. Iri Sabata. Ndokuona manera aikwira mudenga. Takazokunda vaIsraeri nokuti 25 September 1937 St. John wakavata rwechipiri ndokuona manera achikwira mudenga. Afrika! Saka isu tava vakuru. Takamaona ruviri. Iye wakamaona kamwe. Zvichibva zvanzi vananga vavuye pachechi Israeri ndokuti Rubheni, Simeoni, Naputali, Revhi, Gatapedzi wose ndokunamata navana vake. Afrika! Isu kuno kuAfrika zvikanzi naSt. John namatai nevana venyu. Izvi zvinhu zvakakosha kwazvo nokuti kana pakati penyu ipapapo kune vakanga vakangofemerwawo naJehovha vachikwanisa kungoita sevanoona zviri mberi. Vakomana vepabocha vakaimba vachiti mukakumbira munopuwa njere. Jehovha wakaberekwe bocha. Hamuna kumbovanzwa? Bvunzai kumusika kaseti muchainzwa. Iyere. Mukakumbira munopiwa. Jehovha wakaberekwe bocha. Afrika! Vakaziva. Mukangokumbira zivo motozati Jehovha wakaberekwe. Vachibva vaimbazve. Tambai musangano mukomborerwe. Hamuna kuvanzwa? Afrika! Vakaimbazve. Vana venyu vari papostori vanozodiwa tutereyarira. Hamuna kuvanzwa? Afrika! Vaipiwa zivo naSt. John pabocha pamarangi. Saka vakodhanere vana varipi vachadiwa. Afrika! Hatichawanzi manzwi basa rabatwa rakanaka kwazvo
basa irori tinofana kuriremekedza tichikudza Jehovha wakaberekwe bocha. Haungazvirambi nokuti vamwe vako vakatoimba. Saka iwe ukazviramba wapesana naJehovha wakaberekwe bocha. Saka ngatimanyane pabasa raMwari, tiribate zvakanaka. Vamwe vanoti kudamanika kana kuti pachikwira majaya pakadiwa nhasi, manzwa mukuru achirondedzera kubva kare. Ini ndichaita umbo yokuti Jehovha wakati nyange ndikarwara pano paManika Bridge handiregi kuuya. Ndikare ungazvipikisa. Pane nzvimbo mbiri dzandakanzwa dzakakomborerwawo saizvizvo. Kuno kuZumba vakatenga chinhu chisina basa madzimai chinonzi Coca-Cola. Mupirisiti akagara pachigaro akati, tinokutendai madzimai matipa Coca-Cola. Saka ndichakumbira kuna Jehovha kuti uzumba hwedu hurambe huri hunyoro, nanhasi hunyoro. Afrika! Tiri kutaura zvinhu zvinoitika nokuda kwebasa romupirisiti watigere naye pano. Chenjerai kuti munobva mumwiro womupirisiti. Ndopedzisa ndichiti tinogona kushaya value pana Mwari. Madzibaba edu ndovatingati maprogenitures of faith vachitevera Johani. Isu tinogona kushayiwa value iyoyo. Pandinoda kukufananidzirai ndopokuti makuzungu munomaziva kana kuti tumatomatisi tweround munotuziva. Mukuzungu unobereka ma-hundreds. Ukatora tumakuzungu ukaisa mugusha kana kuti muderere, tunonaka kudarika tengero. Afrika! Twaberekwa twakawanda tunonaka. Asi hapanoi manje wodzadza dengu remakuzungu woenda kumaketi. Afrika! Hakuna chaunondowana.